بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kutanga tinotenda pamweche tenu kurumbiza msiki tenzi wedu Allah subhanahu wa ta'ala vavava notipamka na ukuti tinge tichisanga na panguwa zino Tichie uchi zana sama sondo ose Maerano ni nzira yoduwe upenyu, nzira yedinu li Islam. Tinova tenda, tinova rumbiza, tinona mata kwa vari, tichiva kumbira nyasha, tsitsi, mutsano rugare. Tinova rumbiza, tichiva kumbira zvekare kutivange vachiti, tunga mirira mugwarara katwasuka, dzamara tashika, mumagumo e upenyu wedu, upenyu wepano pasi. Pasondo rino panguwa ino pazuara nasi ye uchidzo yedu ichange iri maringe nevabereki vedu. Allah subhanahu wa ta'ala vanu taura mugwaruravo reholi Qur'an vachiti. A'udhu billahi minashaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك Ilaiya almasir. Zero kwazo Allah subhanahu wa ta'ala vava vanotaura chokwadi mundima yandabva mukuverenga ndima yeholy Qur'an ndima yema yemuQur'an pasura yemakumi matatu ane rimwe chete muverse yegumi nena mundima iyi Allah subhanahu wa ta'ala vano tie uchidza maerano nekwatakabva kuti hapana akadonha mudenga kana kuti akadonha mumuti sedamba asi kuti tose takazvarwa nevabereki naizvozvo Allah subhanahu wa ta'ala vano taura vachiti takava tinokumikidza munhu takava tinotaurira munhu tikapamurawo kune munhu kuti ange achiratidza mutsa netsitsi nenyasha kune vabereki vake amai vake vakamutakura matambudziko pamusoro pematambudziko marwadzo pamusoro pemarwadzo naizvozvo zvakafanira kune munhu kuti ange achiratidza kutenda kwake Kuna Allah subhanahu wa ta'ala musiki wake. Zvekare ange achiratidza kutenda kwake kuvabereki vake. Mwari vava vanotaura chokwadi mundima iyi. Chokwadi. Vabereki vedu chipo chisina kufanana nezvipo zvose kubva kune musiki wedu. Vanotikudza vachizvipira vachizvishayisa kuti isusu tinge tichiwana vanosanganidza nematambudziko vanosanganidzana nematambudziko pamusoro pematambudziko kuti isu tinge tichikura kusvika pachinano chekuti tinge tave kukwanisa kuzviriritira Naizvozvo Allah subhanahu wa ta'ala vakaisa rudo mukati mehana dzevabereki vedu kuti vange vachikwanisa kusanganidza nematambudziko ose aya avanosanganidzana navo vanoshaya hope usiku nehusiku kuti isusu tinge tichikwanisa kurara mune zvakanaka saka naizvozvo Kupinda kwedu muparadiso, kupinda kwedu mujanna,
Allah subhanahu wa ta'ala vakaita kuti kunge kuchiva hapo kuburikidza nemabatiro atinoita vabereki vedu. Na izvozvo tinofanira kunge tiri vanhu vanoratidza kutenda kwedu kwakazara kuvabereki vedu. Tinofanira kuti tinge tichivaremekedza, tichivateerera mune zvose zvakanaka zvavanotikurudzira kuti tinge tichiita. Kana tikavatarisa nemaziso azere nemutsa, nerudo, nekuvanzwira, tinowana makomborero akapetana kubva kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Mune imwe yenhaurwa dzemuprofita Muhammad sallallahu alaihi wa sallam vanotaura vachiti kutarisa vabereki vedu nemutsa nerudo tinopiwa makomborero na Allah subhanahu wa ta'ala akaringana neuyo munhu anenge aita hajj ya inotambirwa. Hama mudikani, ungadai wakateerera inzwi rino panguva ino, ziva kuti Mwari Allah subhanahu wa ta'ala vanofadzwa nemunhu uyo anofadza vabereki vake. Zvekare vanogumburwa, vanoshaya mufaro neuyo munhu anogumbura achishayisa mufaro vabereki vake. Muprofita Muhammad sallallahu alaihi wasallam vakatidzidzisa vakati, ridwa rabb fi ridwa alwalid wa sakhatu rabb fi sakhatu alwalid, kufara kwemusiki wako kuri mukufara kwembereki wako. Uyezve kugumbuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kugumbuka kwemusiki wako kuri mukugumbuka kwembereki wako. Tinofadza vabereki vedu kana tikavaremekedza, kana tikataura navo zvine kuzvidzikisira pasi, uyezve tichivateerera mune zvavanotidaidza kuti tinge tichiita. Nerimwe rutivi, tinogumbutsa vabereki vedu kana tikasavaremekedza, kana tikataura navo zvizere nehasha, uye tikave tisingavateereri. Vabereki vedu vanobva vagumbuka. Kugumbuka kwavo kounza kugumbuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sevana zvakafanira kuti vange vachikumbira vabereki vavo vasati vaenda kose kwavanoenda. Haikona kungoita fungira mumoyo rwendo rwembwa kuti unongomuka usisipo pamba, hauna wawaudza, hauna kumboudza amai vako, hauna kumboudza baba vako kuti amai ndomboenda kunotamba neshamwari dzangu, amai ndomboenda kunandare yenhabvu kuti ndinge ndichinoona mutambo wenhabvu uriko. Unongomuka nedzimwe nedzenguva kana kumeso hauna kumbogeza, wobva wati tande nenzira kwakanangwa hapana anoziva. Vabereki vanosara vachishupikana, vabereki vanosara vachitsvaga aende piko mwana wangu, ari piko, hapana ambomuye buona here, nguva yekudya yasvika vanoshushikana kuti ari piko mwana wangu asina kumbodzoka kuti anga achiwana kudya. Ngatirangarirei hama vadikani kuti nguva yatiri kurarama iyi zvakawanda zvinhu zvinoitika. Saka naizvozvo sevana zvakafanira kuti tisati taenda kwese kwatinoenda, ngatizivisei vabereki vedu, ngatiwanei mvumo kubva kwavari. Uyezve kuratidza kusaremekedza vabereki vedu ukawanikwa uri mwana anoringa vabereki meso avo achitaura navo, hazvitenderwi kuti kana uchitaura nevabereki vako unge uchivadzokora meso kana uchitaura navo. Tarisa pasi zvinoratidza kuzvininipisa. Haikona kudaidza vabereki vako nemazita avo ekuberekwa kuti Amina, Fatima kana kuti Nyarai
Fadzai tatenda. Zvikumbo rero. Uchidedza mbereki wako. Zvinoratidza kusaremekedza vabereki vako. Vadaidze nemazita anoratidza ukama wako navo. Amai, baba, sekuru, vatete, mukoma, shandisa manzwi anotsanangura ukama wako nevabereki vako, kusanganisira ozve hama dzako dzimwedzi. Avo vanhu vanotadza kuremekedza vabereki vavo, avo vanhu vasingaremekedzi vabereki vavo, vanorangwa na Allah subhanahu wa ta'ala nenzira yakaomarara kwazvo mune upenyu hwepano pasi, uyezve upenyu huchatevera vachasanganidzana nemarwadzo nemurango wakaomarara samari. Kune rimwewo rutivi, avo vanhu vanoremekedza vabereki vavo, vachiriritira vabereki vavo, vachizviisa pamberi pevabereki vavo kuti vange vachivapa zvose zvavanogona kunge vachida kuti vange vachiwana, kungava kuri kutumwa, kungava kuri kuvataririra, nyanyise pavanenge vasvika pamazera ekuti vanenge vakuda rubatsiro rwedu, pavanenge vakwegura kana kuti pavanenge vachirwara, pavanenge vachirwara vasinganzwi zvakanaka. Vanhu ava Mwari vanovakomborera muupenyu hwepano pasi, uyezve neupenyu huchatevera mushure mekunge tasiya pasi rino. Hama mudikani, wakateerera inzwi rino, usambofa wakasimunza, usambofa wakasimudza inzwi rako pamusoro penzwi remubereki wako. Usapopota, usataura nenzwi riri pamusoro-soro uchitaura nemubereki wako. Mubereki wako ijanna yako. Zvininipise pasi pamberi pemubereki wako. Zviise pasi pemubereki wako. Dzisa inzwi rako kana uchitaura nemubereki wako. Zvisinei kuti chii chiri kutora nzvimbo. Mukupedzisira, ndinokukumbira hama mudikani kuti iva uri munhu anoita munyengetero kuna Allah subhanahu wa ta'ala, uchinyengeterera vabereki vako, vangadai vari vapenyu, vangadai vakatisiya. Usava unokangama kunyengeterera vabereki vako. Tinodzidziswa kuti umwe weminyengetero yatinofanira kuti tinge tichiitira vabereki vedu ndewe kuti, O Allah, samatenga musiki, ivai munoriritira vabereki vangu, ivai munovaratidza tsitsi nenyasha. Sokuti riritira kwavakaita ndiri mudiki, sekundiratidzira kwavakaita tsitsi, mutsa nenyasha, ndichiri mudiki. Rabbi rhamhuma kama rabbayani saghira. Nyengeterera mubereki wako, nyengeterera vabereki vako, nekuti kuburikidza naivo Allah subhanahu wa ta'ala vakatiisa pano pasi, ngati vatendei, ngati vakudzei, ngati varemekedzei. Ndinovimba kuti tabatsirikana nemashoko iwawa. Mwari vatiite vamwe vevanhu vane mutsa, runemekedzo, rudo nekunzwira vabereki vedu, uyezve Mwari vatipe vana vanotiremekedza, vanotinzwira, vana vasingazotitemese musoro. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu wa ashkurukum ala husni istima'ikum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.